panguva ine zvinozobuda pachena kuti voices can never be silenced. Tinoona kuti vanhu panguva ine vanotya kupinda mastreets vachivhoisa chokwadi and the lights just because they know vanozva zvamboitika kudhara, but panguva ine people they are now using social media as a platform yavakukwanisa kutaura madifferences avo nekutaura their views. Panapa tirikuona kuti vanhu vakuuya vachithreatena zvigananda vachiti zvamuri kuita zviri evil and God haangambouyi achikusapotai kana kukutungamirai pane zvinhu zvamuri kuita just because zvinyatsokuzikana kuti masses they are suffering. Vanhu vari kutambura kunze uko. Ndisati ndapinda mashoko ari kubuda panguva ino akananganwa nekuzvigananda. Don't forget to subscribe or like or on the bell icon. Top critic weZANU-PF pasocial media anonzi Lynn M, especially paX, anobudanyira achiti the team of Zvigananda that went to Zvishavane to perform the rituals at their rurals left in the morning and they are now at Brikep Farm together with the fake Mashikiro, to whom they are seeking guidance to eliminate opponents and retain power until they have looted to their fill. Hakuna Mondoro, the Zimbabwe, that will protect Zvigananda when the sons and daughters of the soil are crying. Day and night, people are suffering, and God will never protect you. You are on your own, and you will perish with your fake Mashikiro. Abasha Zvigananda. Mashoko ari kutaurwa panguva ino aiwa naLynn M ari kuuya achiti kuna vanhu vari mubishi right now vari kumhanya mumashikiro nekudidi vachinoti aiwa we want to crush maopponents anenge achiopposa ZANU-PF kana vision yemutungamiri wenyika yevision 2030 inova resolution number 1. Those guys must be crushed. But panguva ino Lynn M ari kuti hakuna mhondoro dzeZimbabwe dzingambosapota zvinhu zvakadaro. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi behind the scenes kubackground kune zvakawanda zviri kuitika. These guys they might seem kunge wabvuma defeat kana kunge vakuendosa ma 2028 elections, but panguva ine chokwadi chinyatsozikana kuti these guys they still want kumbomora zvakanyanya. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiriko ichi. Kana comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, chirona on the bell.